20 raba, mukoma levels na Fanta. What is samana? DJ Ribe, 20 raba dapa yosemo. What is samana? Skanka sehen. Tikrima shuman zato, tikrima shuman zato. Aiwa, ndine nyaya yandinayo, ndiyo nyaya yandinayo. Hukumanu kuno shimbawe, wakambopinda mcheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, tayunga na tese pamtapera. Hukumanu kuno shimbawe, wakambopinda mcheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, tayunga na tese pamtapera. Namba kuutsva akaonekwa nembonje, kana uri mukati unotori madonje. Zvako zvemkonyo unorohwa kumagunje, kusirwa sadza isilafu manje. Ukanzwa panzi foreign, zvechemhipa token, mira zvekurarasha hauzi mukofi. Chitumo namasendeke sana mutombeni, zvekuchamba cheri zviya ndezvekutambeni. Hukumanuku unozvimbawe, wakambopinda mucheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, taiungana tese pamtapera. Hukumanuku unozvimbawe, wakambopinda mucheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, taiungana tese pamtapera. Ungava A-class, kana ti B-class, kana ti C-class, kana D-class, kana gogo wachinge vati karapasi. Unotokara azvinei wakarepa, unemeta stock left kana ropa, kana sutu yemucheri wakaboka. Unototedzera mtemo wemucheri wanzwa, ndiana mambo magadijera yawanzwa. Hukumanuku unozvimbawe, wakambopinda mucheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, taiungana tese pamtapera. Hukumanuku unozvimbawe, wakambopinda mucheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, taiungana tese pamtapera. Namba kuutsva akaonekwa nembonje, kana uri mukati unotori madonje. Zvako zvemkonyo unorohwa kumagunje, kusirwa sadza isilafu manje. Ukanzwa panzi foreign, zvechemhipa token, mira zvekurarasha hauzi mukofi. Chitumo namasendeke sana mutombeni, zvekuchamba cheri zviya ndezvekutambeni. Hukumanuku unozvimbawe, wakambopinda mucheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, taiungana tese pamtapera. Hukumanuku unozvimbawe, wakambopinda mucheri ngomirawe. Mapanditi yese pamtapera, taiungana tese pamtapera. Levels Production.